tese tinoziva matambudziko ekuwana mbeu yemadima ine utano pakutanga kwekurima tichibva munguva yakareba yekuoma. Pavideo iyi, varimi vekuEthiopia vanosangana nenguva yekuoma yakareba vachatipakurira ruzivo rwavo nezvenzira yakanaka yekukunda dambudziko iri. Chikamu chekutanga kushandisa madima ane utongo pa triple S. Kuva nekuhora kanaka tinofanira kutanga nembeu ine utano. Kwasara mwedzi kuti tikukure madima enyu, hambai mumunda wenyu wemadima motsanangura misinga yemadima ine utano moisa chikombedzero chechimuti. Panguva yekukura panobviswa madima, musinga yemadima yamakaisa chikombedzero chechimuti inofanira kunge yave nemadima ane utongo anokwanisa kushandiswa panzira ye triple S. Chikamu chechipiri, kusanangurwa kwemadima e triple S. Madima anogwarirwa kwemwedzi yakati wandei anofanirwa kunge aine utongo kuitira kuti murambe muchiendera mberi nekurima madima. Zvinotaura kuti asikazi kurumwa nezvimbuyu, asikazi kuguka kana kutemeka, madima asikazi kubva pamusinga une zvirwere zvemavirus. Unofanirwa kusarudza madima ane utongo ari pakati nepakati kuti uwane zvakawanda panzira ye triple S. Chikamu chechitatu, kugadzirira nekurongedza mudura re triple S. Unoda pepa, madima asina zvirwere, dura nejecha. Jecha rinokwanisa kutorwa padhuze nemimfuya, mumapato, pamuzi kana munzvimbo dzakatenderedza, asi rinofanira kunge rakaoma, rakakora, risingapishi. Tanga nekuisa pepanhau pasi pedura rako. Waisa jecha rakaoma, rakakora, rakaoma, risingapishi. Izvi zvinoteverwa nekuisa madima enyu mujecha iva nechokwadi kuti madima haasi kubatana. Jecha ndiro rinombonya madima. Izvi zvinoramba zvichiitwa kusvikira dura razara. Iwa nechokwadi kuti jecha richaiswa pamusoro nepakugumisira rinonga rakawanda kuitira kuti makonzo nehuku hazvikwanisi kusvika pane madima akagwarirwa mudura. Chikamu chechina, kugwarirwa. Chiro chakanyanya kukosha kuziva kuti kana tapedza kuisa jecha, dura redu rinochengetwa pai. Dura redu rinofanira kuchengeterwa panotonhorera, pakaoma, pasingasviki vana, huku, zuva kana mvura. Chikamu chechishanu, kuonerera triple S. Mwedzi wega wega tinofanira kutarisa madima akachengetwa mudura re triple S. Zvinobatsira kuti uzive kuti dura re triple S harina kupindwa nemakonzo here kana kuti huku, vanhu, nekuziva kuti madima haasi kumera kana kuora. Chikamu chechitanhatu, kubviswa kwenhukirwa pamadima emudura panguva yekugwarirwa mu triple S.
kana madima ari kuda kuchengetwa mu triple S kwemwedzi murongo muna munofanira kubvisa nhungirwa modzosera mujecha riri mudura. Kubvisa nhungirwa zvinoreva kuti madima anogara kwenguva yakareba mudura re triple S. Chikamu chechinomwe kugadzirira mubhedha kusima nekudiridzira triple S. Unofanira kugadzira mubhedha wekusimira madima ave kutunga pane ivhu rine ndimo padhuze nemvura kwakukwatidzira kuti zvipfuyo zvakaita semombe, huku kana mbudzi zvisapinde. Pamasondo matanhatu kusvika masere mvura isati yanaya simai madima anga ari mudura retriple S pamubhedha wamagadzira. Madima anofanira kusimwa mugomba rakadzika masentimetro mashanu kusvika gumi. Munofanira kusima madima pamipatsaniso yemasentimetro makumi matanhatu kubva pane gomba rimwe kuenda pane rimwe uye makumi matanhatu kubva pane raini kuenda pane rimwe raini. Nhungirwa dzamadima dzakaringira mudenga. Mubhedha unofanira kunge uri padhuze nemvura kuitira kuti murimi adiridzire madima ari mumubhedha kairi pavhiki. Munda wemadima unofanira kukwatidzwa kuitira kuti madima asaryiwe nezvipfuyo zvakaita semombe nembudzi dzinofamba dzisina vachengeti sezvo madima ndiyo ega anonga aine mashakani panopera nguva yakaoma kwenguva yakareba. Chikamu chechisere kurimwa kwembeu yemadima. Panotanga kunaya mvura madima anonga atunga ndiyo nguva yamunotanga kucheka mbeu yamadima yamunozosima sembeu. Zvinoshamisa kuti pamadima makumi mana akachengetwa mudura renenzira yetriple S munokwanisa kuwana chiuru nemazana mashanu emapisi embeu yemadima muchikwanisa kurima madima akawanda.